Iwe unonzwa mumwe You hear someone, aneziso rake raari kushandisa kuona. He ignores everything that he is seeing. Pakati unonzwa achiti hanzi gore ripi toiti chipo, hanzi gore ripi? Hanzi chi? 2030. Hanzi 2030. Hanzi 2030 toiti muri eZimbabwe ndinofunga mazvionera first video randatanga kukuratidzai riri video raProfeti Emmanuel Makandiwa, apo pavanga vachitaura kuti vamwe vanhu vanoona vision yavo yekumberi mberi ya2030 nemaziso avo, asi Mwari pamwe havana kuzvitara. Vadikani, sekuzwa kwamunozviita manews updates panapa, tinoona kuti kamabatanidza patirari tinoitira kuti muwane manews updates akati one day pasame video. Ndatitaurire zvatinofunga mucomment section pamusoro pevidhio raEmmanuel Makandiwa ramatanga kuona rinotanga kukuisirai. Next update panika video kaPassion Javas, ndo zvandanyora ndakaita title yedu yekuti Passion Java avhura hombe, ende zveshuwa Passion Java akavhura hombe pavidhio iroro. Passion Java akanamatira chirema chakatanga kufamba, chakasimuka pawheelchair chakatanga kufamba. Kuti tauro zvandofuka comment section kuti wakatasa video iroro itrue here oro ifake, wakazvitarisawo iwewe kuti Prophet vanamatira chirema chakafamba. Ende wapedza kuona short video iroro ndikudzuka ndichitsudzura last update yandaiva nezvayo pachimanimani towanzo receiver nyaya dzinopisa. Pane kuchimanimani here ari kuona video, kana uripo chibva wataura chimuti ndakachibata kuti dzvi ndabva pachimanimani. Ngatimboone video raPassion Java. Next update ividhio remuroi aedzerwa kuchimanimani. Vadika ndokumborota zvanofunga futi kuti itrue here oro ifake. After wapedza kuona video iro ndakamborisiva futi ndakamborikodha video rehuku dzaibuda moto mukanwa dzichiti dzakabatwa dzaibva dzati vhu moto mukanwa, dzakabatwa muviri dzoza dzati vhu moto mukanwa. Kana usina kuriona inye kuti unenge usina kusubscribe, saka unosarira panyaya dzema-updates. Vakasubscribe nditsigirirewo mucomment section kana wakariona video iroro. Ndokumborota zvatofuka comment section after wapedza kuona video iri. Kana zviri true chibva wataura zviri true zvekuti muroi wakazvitarisawo pavidhio kuti haisi acting, zveshuwa uyu muroi aedzerwa. Ndatoore this video insati rari ndaenda, tosangana zvekare munguva inotevera. Rambai makabata chimuti. Much love. Makadii muri yeZimbabwe. Zuva ranhasi tiri kuchimanimani kune chiitiko chaitika chinoshamisa. Kuri kunzi kune muroi awanika akarara paguva remwana wehanzvadzi yake. Mushure mekunge mwana uyu arwara kutambudzika nguva huru, vanhu vemusha vakaronga kuti vachipedza kuviga mwana zuro vakaronga kuti tira kubva tafamba tizive kuti ndiani aita chiitiko chokuuraya mwana, kuti mwana uyu akangotanga kubuda furu, mwana uyu achibva aparara. Saka tiri kuno kuri kunzi kune chiitiko chaitika muri yeZimbabwe chisina kumira zvakanaka. Makadii muri yeZimbabwe. Mungatitaurire kuti chii chaitika? Tingakumbira kutaura nemai vatiri kuona imi vechikuru. Chii chaitika pana mai? Chaitika panapa isusu chatishamisa. Nokuti tisingatarisire kuti tichasangana nezvinhu zvakafanana nezvizvi. Ndizvozvo. Nezuro. Tabva kuviga munhu wedu takadzokera kumba semhuri tinozorara. Tirarisa mai vemwana. Saka manheri iyayo patakashaya minongo. Saka tamushaya takafunga kuti pamwe aenda kumba kwake. Ndiri kupanzwa. Tikazivi kuti atotitiza auya kuno ndiye ari kuita mabasa. Saka tashamisika nhasi semhuri tichisvika panapo tichimuona ndiye ari pano paguwa ari kufukura guwa remwiri.
Mhuri yeZimbabwe zvinoshamisa zvikuru sei apa tiri kunzvimbo ine makuva akawanda zvisingaiti kwaitika chiitiko chakadai zvinoshamisa ende isiwo kubvira tichirarama hatisati taona zvinhu zvakadai zvichiri kunzwa kunyara nazvo. Tiri kumbira kubvunzwa nababa, ndanzoti pana baba womwana ndivapi panapa? Zvakanaka, mungatitsanangure kuti chii chaitika zuva ranhasi? Tatauya kumakuva kuti tione padakarigwa mwana wangu masavira kuti tione padakarigwa mwana kuona sangana tete varipo paguva ipapo. Mushure mudaro taitanga tafamba zvekare takaenda kunona sekuru vanofunda gore ndizvozvo vanowanika kuzimuri pake. Saka vakatipa hoko yanga vatipa kuti munoisa ipapo munomuona muroyi wake ipapo. Saka tete kusangana natete varipo paguva ipapo varikutofukunura vakuita sei. Saka zvichero kuti ndokatodya mwana wangu maonero andikutora. Saka pari kuti kudini chiitiko chakadai mukoma ichi? Vakatombouya kutoaprocha mukadzi wangu kuti tanzi ndokupa 200 US kuyangu zita rangu zita rangu teva ndarwadziwa zvikuru kuti nditorwadziwa saka kuziva kuti tete vakati mwana wangu zvatimutoona pachena. Zvinosirisa zvikuru mhuri yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe zvinosirisa zvikuru sei zvinhu zvinotyisa. Tiri kunzvimbo ine makuva tatya nazvo zvatasangana nazvo zuva ranhasi. Ini kubvira ndaberekwa handisati ndazviona mukati meupenyu hwangu, handisati ndazviona mukati pakurarama kwese kwandikaita. Ndiri kuti mhuri yeZimbabwe zvataona hazvina kumira nenzira yakanaka, zvataona hazvina kumira nenzira yakanaka. Ndo chiitiko chaitika kuchimani-mani kuno kwatiri mhuri yeZimbabwe. Zvatityisa, zvatikatyamadza mukati menyika ino. Zvekuti vanhu siyana nemabasa akadai asina kunaka. Namba dzasekuru makadziwana sei? Namba dzasekuru inini ndichidziwana takadziwana paFacebook paindaneti ndo ndakatsvagurudza ndatoona namba dzasekuru dziripo ipapo. Zvakanaka, tinokutendai mhuri yenyika ino. Tichakumbirawo namba idzodzo kuti kune venyika ino vane matambudziko akasiyana siyana vanokwanisa kunge vachibatsirwa zvakare nasekuru. Tinotenda nechiitiko chamatidaidzira. Saka sekuru vakati kudikana pachinge padai? Sekuru vakati kana maona zvinhu zvadai munondifonera panhamba dzavo, tovafonera panhamba dzavo ndo vachadzorera vane kuziva kunoitwa pamberi tichafamba tichaita sei. Zvakanaka, tinokutendai muchazenge muchizotiziviswa nenguva inopera kuti zvakazofamba sei. Tichange tichidzoka tichizwa kuti chii chakazoitika zvakazofamba sei. Tinokutendai.